Mabatisa. Ndoto mtanyangiri zimbo makata. Ndashara ndo. Mono zaka. Mbori ngari ndo mbori ndo ndo ndashara makata shara zimbo. Ah musatsi yengo. Ndashara mambo. Zekuri muzari. Ndashara. Ira mboro. Kaska izongo man. Kwa bana aenda reko turai mboro. Ndipo mushonga mzuku wangu uye. Akwana bana manya utera umu. Manya shaka. Manya dino kwera kana. Manya mo batsiri kana. Asi. Nza kutoita izvi. Zvatoita izvi. Izvi ndizvo zvaita. Nede munobatwa nemadzikirira pamusha pavanhu musarara. Unoda kusina kukwana mupatikai. Amatar.
Pasara one. Moja akuya. Andiziba pachezvangu ndikutore chikoro. Andisikuziva kuti chinyi. Hatisi kuda bopoto mukati memusha, tinoda kuchenesa musha. Pitikuti. Mbuya anga chiramba isipitikuti. Pitikuti ipi. Ijira repitikuti. Ijira repitikuti. Meresi rachi. Andiyo pitikuti bai. Iyo komane. Tibatsira munhu vanhu vakadzibata munhu kana. Kubata wari mwanda tisasa. Namba yenga tibatsirane kana. Ijira repitikuti iri rakatotsandiwa nemusono wacho pasaidi. Nditsemura pitikuti yake. Ndipo hembe ndiyani. Nemeresi pitikuti yaita uweya. Ndipo sauti ile mtasema ai sauti basi. Ate mbadi. Kuziwe iye ndiko kuziwa. Kuziwe. Bate zvakasimba. Bate. Kadzike pasi. Bate zvakasimba. Bate zvakasimba. Kagare pasana vedibatsira kugadzika munhu pasi. Batai munhu. Yati ndisirewo pawo ndibasirewo ana maiyo.
Kwa sauti. Ngara hapa. Yongereza zangu mwe. Ngara hapa. Tibatireo makumbo ana maibu. Mambo bwana ni Ndio kwa wakazi. wakazi baadaye yoga na kama nakata. Maita siba rita prima ikoro. Eritseni noma feorisi. Ndikatura hapo sana. Ndipareza zamani. Uko mani mambo. Ndio mbuye. Ndipo mafuta yangu mukani. Siende sokumani. Anzali sityo. Fambisa ari bag uyani kutopukana komana. Sasa sunze mzoro kudai. Dota rugo. Dota riari. Kama sasa mko Ibe mvura. Bado mvura. Ndio kushofura kwacho. Mvura, bado wewe mvura. Shoma. Amusina isaika na mkao. Isaika mkao. Mkao. Pani ndibe utawo. Tanga mandi padota. Samvura pani. Uya hapo samvura. Uzi mchini semunyu. Samvura mandi. Semresa upate moko mako. Samvura moko mako. Zikisa kapu. Shibu ndo. Udongo. Tasiya. Udongo tsogo. sanga timu. Ngikabatuza. Satiri. Ngikabatuza. Yangu bila mbrato. Chini pa yotawo. Komana ndo. Ipe yotawo itaje kuchoka. Ukusimka mishana. Tarasikia. Sinura idongo. Rundona. Ye mgara. Ene mupfeke hembe doko. Ndo mupfeke sketi. Kutopu kwa kusari kusina chingo. Peka sketi doko kwete kupfeka full dress ba. Ukumsoro kwa kusari kusina chingo.
unonzi mubobobo mai nyengana ndanyara kuwasvisira nguva yese baba ari kunyengwa ndimai avo murooro ari kunyengwa ndamboti kuteedza nhawata wakuidini mazoona zvazvinoita kunyengerera kusvika tasvika patiri kudii regai tichiti muchidimunosara muchibvunzana nheka gogo hamusati mapfekazve munokumura chepadenga musanyare inini ndini mwana wenyu ndaya kubatsirai right vharai apa pane magaro kwesha izvi muvhare gomba iri munoda kupusha mapushiro amaita apa muchivhara gomba iri ndozvandinoda kuti muite saka magaro enyu anga akagara mupusha muchienda mawirira gara yapo ndinoda kubatsirira kusiya makachena musacheuke mwana wedu uyo aripi nyakurwara isamadhaka aunganidzwa so wanyase kupushirira tinoda kuti nhasi ndati nhasi zvinopera basi nhasi ndo zvinopera kuchipushai asi mirai apasati paasi awanda zvindiizvo auti mupushe zvakanaka musacheuke gogo mukacheuka penhei chiuya futi mwana wamai yangu iseni kuno mirai mishana gogo ndozokutaurira zvekuita pusha ngazviende mberi kutuze negomba kunozoita kure mwana wamai yangu toda kuti ndakashoma ritiendei tinyase kuwarapa zvekuti wakandosara wachindoita avo zvavo zviri musoro mavo musena anenge aenda ingiri musena ndiri mugorongozi nendai nenhavo ungasara wachizoita zvisirizvo apenhani wefusirai sundai musacheuke kushai tangirai kana pamusoro gogo pushai gogo ndo patori nezambuko renyu chitopushai musatarisa anhu baitai zvandakutaurirai mukatarisa anhu apenhei shaika murubhenda gogo wabate ruoko ngawaite straight right wabatsire kuti pawanopusha wachisonza bhozi dhaka rikarisati rapinda mumvura umo nhiko dzose dzapera mumvura mungamumbine madhako mawatanyangira umo ngamumbine madhako satarisei kana taisa naruna sai Sundai zinesi. Sundai. ngawachitapa nyabezi nyamakumbi ngawachiti apa pari kuda mvura wakavhara mbichana tochizopedzisa pane nyaya irikuda kuitwa apa pane mutoendichakutuma utore demo autuse hokwa zvakwana chisimukai nigogo musafuratire chisimukai mumire chienda imba munopfeka hembe musacheuke ere munopfeka hembe ndiro voshoro changu ndinoda kuti ndira kutuma mukoma musikana mupei demo ati pane hukuenda kuisa ndiri kuda kuti mufoshore chinhu chinomise mukasandibhadhara ndiri kuchisiya chakadai vanhu kwari kuchera namwenyu handiri matita kubatanidzai ndokusiyai inini chiremba nambokutaurire ndoda mari ndauya kugadzira zvangu zvavangu uchiramba zvino zvavo zvekumozambiki mbuya muroi mbuya naye nyengwa ndiwo mbuya ndanyara kutaurira ndowanyengedakashanda nematsotsi akawanda akaenda ungaye mukaona munhu akuna ndokubvuma mhosva
zvakatodaro ndapotiteererai kudii kutaura